Yii daddy, pakai apo pane mukomana akamira apo uyo aive classmate yangu. Nhai akomana, manchitosvika here uko tiri kuenda muchingoti munhu wese wamune maona mune mauda tomumorodza motomuranza? Aiwa kani daddy, inzwai. Uyu haasi ngori njee uyu. Munhu wandakadzidza naye kuchikoro. Taitogara pa same desk. Hii nhai Reg, ko ndiwe hako? And hauite. Ah, ndiwe. Yes kani. Muri seiko? Makunzi amai aniko mazuva ano? Haa ibva apa iwe. Zvana mai ani zvine basa rei izvozvo sha. Ndafara pandakuona. Ndanyatsokuzuma ndiri mumota umu ndikati haa uyu ndibesti wangu chete. Ndini hangu sha. Anyway, how's life? Ari seiko madhiri? Iwe, zvawatochinja nhai iwe. Ndatomboda kuti ko makadii henyu muchembere. Kwakutozoona ah, inga ndilast tenancy yaka. Ah, zviriko. Ii sha, mahwana ako iwe. Ko paya handina kukuudza here kuti ndakangoti ndichipedza chikoro kwakubva ndatomitiswa nababa vandiinavo ava imagine. Hanti iwewe pawakapedza paya wakabva wangoenda hako kuAustralia kana kuzombodzoka. Iwe, mahwani kani. Ndokwandakatobva ka last week. Ndiri kuona kani marodzi enyu aya. Ii, haa mahwani chaiwo chaiwo. Togona kutoraura kashaki tikatoribata mustreet rekuchitungwiza uko. Haa ndaona ndadzokera soon soon. Eh sha, things are bad kuside kuno kufunge zvako. Zvinhu hazvina kumira mushe. Kwete kungoti fine chete ka. Zvinhu zvakaita kusunama sha, kuisa makumbo mudenga chaiko chaiko. Gaya ndiri kuzwa kuti data re 10 dollars ndere week paFacebook chete chete. Kuri kuAustralia kwedu uku ka uku. Data mahara sha. Kungotarisa muti unenge uri padhuze newe soka, unotongoona wifi yatoconnecta kudhara. Eh, mudhara wangu, bho here? Eh, moro mhanduwe, wakasimba chere. Zvaari ma1. Best, ndo vakazokuroora here apa? Haa, ma1. Ko inga kuchikoro waibvira wani nhai asikana? Ukadanana na head boy paya, wabvapo ukadanana nemupfanha uya uya mwana waticha. Wakazoibhaiza papi kotsoro iyi? Haa nhai best, imbomira izvozvo kani. Kana kuchinja zvako, uri kuita kuglowa amai mwana. Yowe, i-six pack here iyo nhai best? Ndabva ndafunga madays ayayi ndichiuya kuden kwako kumasleep over. Vanhu vanga vakutombofunga kuti tiri kudanana ka, apa taingoona makoreans zvedu mulaptop mako. Inga uri kuziya zvinhu zvako wani. Manje inini ka, level iro riya ka, ndakatongobva ndamumaintaina waiziya. Ndakachimaster chigame ichi sha. Ndakatozongoroora ka murungu wekuAustralia ikokoko. Manje apa ndakamusiya ka because maweather ekunoko aya anopisa sha. Mwana wevanhu anoita global warming ka, ndikazosungwa nemaauthorities waiziya. Wow, inga zvako. Haa inini ndakatozongodhila nezvaivepo sha. Tongoti the Lord is my shepherd. Ndodii nhaiwe? Ehewo haa, Jehovha ndiwo hawo mufudzi. Asi haa zvimwe zvacho sha, hazviite. Wakabva wanotsvagira kumakomo kunana Mutoko uko. Sha, anyway, waona ka taxi yangu yabva yangosvika ka. Rega ndimhanye ndidai nekudai ka. E wangu mudhara, paleta. Idomira ipapo mhanduwe. E amai washomori. Saka uchatodini manje? Eh, handei daddy. Remember mati takanonoka ka. Akanonoka mbani? Indiribe kunonoka ba zvangu ini. Ndati saka uchatodini? Eh, mukuru, haina apa kapa. Handisi kuona chamandimisira kapa. Ndapedza kumhoreswa nabest wangu uyu kauyu. Ndakubaya. Paribe munhu ari kuenda ba wazwa. Ingofamba nyange step ibodzi ipapo une mapunzi muriro ndoda kukuita. Amai washomori, ndoda kuziva kuti uchatodini panapa. Best akuenda kauyu. Mota mangu mundi kuda kukuona ba. Haa daddy chiiko imimi? Usadaro sha. Handei totaura tamumota. Okay, rega ndiende. Yo, haa vanhu vekunosoka. Dai tiri kuAustralia ka. Baba munini, ndati kana makienda takurai nomunhu wenyu mubve panapa. Ndikuda ba zvokuhwa nemi. Handiti makatambisa mesi chaizvo kuchikoro muchitofuga gumbeze ribodziro. Saka hamuzomufe ba makahwadziwa nokukwira taxi bodziyo. Fambai fambai toni. Haa mudhara, sorry inini handitombodaro sha. Kana mukadzi wenyu uko iwe sha, ona ka, ona zvawakutiitisa panapa. Taura nemufesi wako uyu. Haa daddy chiiko imimi? Usadaro sha. Handei totaura tamumota. Moto yekutodini? Wati kwai kuroriwa kwakaita nini wakatopoiriwa. Handiti kwai wadanana nowana wamaticha, nowana wamaminista. Chienda kai kweyo. Ini handiti handiite ba. Saka mota yangu iyo haiite ba futi. Shotirwe ikweyo. Eish, saka pakaipa. Nhai besti, uchaita sei? Zvadhakwa ka. Ini ndakubaya ini sha. Haa iwe sha. Ukuda kundisiya panapa ukuda kuti ndiite sei? Ya uchatodini shuwa nekuti neniwo ndaakuenda ini. Kusaidi kwangu paribe chinonzi bestiba. Wakangona munhu wechirume nowechikadzi waribe ukama ba wakuwirirana. Chasara kunyoporana ipapo. Uda ndiita benzi cheri risingaziwe ba. Sara shamwari. Amai wii. Mabika mkweshu, mai mwana mabika nonda. Sadza rinenge bota. Vari kubvunzana kuti mai wani uyo abika mbodza. Imi mai mwana munondishoresa. Mabika mbodza. Vari kuriramba vari kuti haridyike. Wabika mbodza.